Right. Obikwa kuita kuponorwa chaiko zvatotanga manje muri yeZimbabwe. I'm so excited to be here. I'm so excited kuti ndinge ndichikupai ma-updates manyama andinogara ndakakubatira. Kana uchinge watosvika pana first time yako, gara wasubscriber, gara walike kuti tipinde tichiona kuti vanhu havanyatsonzwa force man. Unoziva kuti ZANU-PF inofanira kuti ichimuka pese painenge irika inofanira kusheka so ichinitengendenga like zvatangamboita komana takambozviita zvinhu izvi ngatizviite futi. Let's make history kuti zvinhu zvinge zvichiita zvichimeka sense. Kana ndatosvika kudai so ndiri kuland wacho ndinenge ndatouya ndiri muchiki kuti ndichimhanye ndichikunzwisai zviri kuitika iko zvinezvi. Tiri kuti ziyambi gadzirira zvako kudzokera kumusha kuti unochera mbeva endai vakomana gadzirirai because zvinhu zvenyu zviri kutanga zviri kufamba. But chandiri kukuudzai ndechekuti hamusi kunzwisisika kuti muri kuita zvine musoro here kana kuti muri kuita chirombo here. Mungori pa one position but muchangopera makamira ipapo kunge kendru. Nyaya iri panapa muri yeZimbabwe iri kubva nekuna Professor Love Maduku vari kuuya vari kuti vakomanaka Cab 3 has been rejected. This is Professor Love Maduku. Vari kuti whether it is 216 verse 42 or 75 verse 4, Parliament has confirmed what we knew and expected all along. Useless anti-people and always ready to abuse its power. Cab 3 has been rejected by the people. It will remain rejected. We have two strategies: courts and people power. We will win. That's Professor Love Maduku. Inini Maduku manje nyaya kutoti munhu kutoti nditone ngwadze kutotika kana achinga akutorwa basa rake rendima rake ndenda kutomfarira because anenge akuto izve ku politics wo zvaanenge akuzoita zvinenge zvazve musoro wake. Ina handizozvipindire but tiri kutaura nyaya dzekuti Maduku kana achinge akuita zvekubasa kwake ku constitutional law ndotonzwisisa kuti aiwa vakomana rowai basa renyu. Ndo maprofessors yacho obviously vanhu vanotanga kuti maprofessor vese vari overrated kuZimbabwe nenyaya yekuti vanenge vachingoita zvinhu zvisina direction vakomanaka. Professor Love Maduku is different and I'm so excited kuti tinge tine vanhu vakaita sana Professor Love Maduku ivavo kuti vange vachiita vachiramba vachichimhanya vachiramba vachiita something big for our nation, vachiramba vachitry by all means kugadzira legacy because chinozoitika nje kuti Maduku anogona kungonzi akazonzi afa gore raanobuda munyika anozonzi legacy yakasiya ndechi. But for now tiri kuti asha amboshanda murume uyu but apa azosvika pashanda zvekuti pakabudirira pena yake munhu wese ari kufara. But iko zvinezvi inini I'm very positive about it kuti zvatobuda izvi zvatoitika because vanhu vakaita sana Professor Love Maduku havangotaurika kuti Cab 3 has been rejected. A big team here and then I'm happy because ndinozvifarira zvinhu izvozvi kuti zvinge zvichiitika. Those guys izvezvi vane kutoita mudumbu izvezvi. Imagine chimbondiudzawo kuti mudhenda izvezvi ari kuita mudheni make mudhenda izvezvi so pamwe autobikirwa porridge remauyu kutoti atry kurecover because shoko yacho vanenge vanikina havakwanise kuisurvive. I'm telling you the truth now, havakwanise ipapo. Ngatimbotaurai kuti ziyambi akanzi atosiya ipapo anonoita basa rechi ikambani yechi inenge yakumuemploya ichiti dhirira vari kuda kuita naye nderechi. Chimbozvifunga iwo zvinhu zvese izvo zvizvi zvichinzi zviri kuda kunzi zvida kunyatsoitika chaizvo iwo ndiudze. So guys, zvatoda tite panapa. I just want to introduce something to you, something massive, so that kana tichinge tapedza kunzwa imimi zvamuchazoitawo the information iri panapa ndezvenyu. Please guys, ndikukumbirisawo zvakanyanyisa kuti timbonyatsostickira around. I hope magara malaika so that munozonyatsorusa kule ndrambochidzosa vanhu ashamari garambodzosa vanhu vari kuziva zvavari kuita handiti. And for those who want to be part of Kulian TV movement, please guys, feel free to contact me
I just want to contribute something. Ona totaura nyaya dzakadai so kuno kuri kuitika zvakati taimbozviita zvinhu kana takambozviita let's make history again, kana takambokwanisa kuti kunzvimbo dzega dzega kana muchiri kurangarira kwainzi kuri kuitika election kwazoitika chakati, macitizens maimbokwanisa kutora tumavidheos muchiti kuliendiisa patv pedu vanhu tione, vanhu vaonewo zviri kuitika kunoku, muchiripota kuti zvakadai munotadza nei kuzviita nhasi. If you want even to say something, ndoziva kuti vamwe vanhu vanoda kunyatsoti shamwari mbonyatsodzigarira pasi nyaya idzi, kana zvakamboitika zvinotadza nei kuitika. Zvamanje manje ndoda kuti mbva mangopindira tichiteerera tese imi muchinzwawo, ende ndoda kubva ndazivisa vanhu guys vanoda zvekare kuadvertisera mabusinesses avo. Aiwa, inini ndiri sharp riona kana dzanyaya dzekuadvertisa zvinhu kuti zvinge zvichase zvichifamba. Garai mandibata, sunungukai, ndiri kumaona mainbox akazara zvisingaita vanhu kutaura yowe ndida kuzoadvertisa zvakadai, ndoda kuzodisu no. Pamwe pacho ndikaitawo 10 down zonongowa nazvo kana ndikiri nazvo rokuti mangwana zvinenge zvanhingirira chingoona mari yako totaurirana zvobva zvaita se tobva tazvitangidza tese tokuadvertisera zvinhu zvako zvamanje manje. Sorry ndakupedza nguva, regedzai tibva tangoteerera zvinyaya iri panapa. Mwana wangu yesi uri right here, ini ndiri right zvangu chaizvo chaizvo, not chaizvo chaizvo but okay. Nenyaya dzese dziri kungoitika idzo unoziva tinogara tinoramba takangobatira hura pamaoko, and we don't know where we are leading, but we see where we are going, but we can't say it because hatina mukana wacho wekuzvitaura. But with you now kushed our light, there's a lot zviri kungotaurwa, zvimwe zvacho ndezveshuwa, zvimwe zvacho ndezvekunyepa, but inini ndaimboda hangu kuti tinatsojekeserana vanhu vemuZimbabwe because there's a lot of zvinhu zvekunyepa zvinobuda, and zvinhu zvekunyepa zvinobuda izvozvo. Do you know kuti kumadzimambo kunogadzwa madzimambo and patsika dzechivanhu, even mumisha medu munoitwa zvinhu munotonzi wanhu line up handichanatsoziva wedhi racho rekunatsoshandisa, nehukuru hwevanhu kubva kumadziteteguru enyu. If you live pakati apa, ndombokupa hangu nenyaya yefamily, mumba makazvarwa wana about 10 namai 1, umwe anonzi John, umwe anonzi Kevin, umwe anonzi Lucia, umwe anonzi Maidei, umwe anonzi chamunoda, umwe anonzi chamunorwa, umwe anonzi Priska, umwe anonzi Edmo, umwe anonzi Taisekwa, umwe anonzi Takunda. So pawana 10 ipo papo, let's say they are all no more, makuda kupira midzimu yenyu, wese iwawa you should line them up, motaurira wekupedzisira, because zvirango zvinotangwa nemunhu wekupedzisira. Motanga wekupedzisira opawo uyo achipawo uyo, mukangosiya 1 pakati apa hapana kwazviri kuenda. 1 wamunenge masiya iyeye matocharikira, hapana kwazviri kuenda. So zvirango zvinofanirwa kufamba nemuronda wazvo wekupedzisira, uyuwo achitambira achiendesa kune uyu otambirawo, whatever, kana dai kari kamukombe kana dai kari kapfuko. Wekupedzisira ndiye anotanga kuti dzvutu, shoko rinotaurwa. Lesei muri kuenda kunopira, moenda kune zisekuru renyu racho rakatanga kufa, mosvika kana kuti vanhu vanoita chikuwa, moti pachikuwa pepe, tauyawo sekuru nenyaya dzedu, ndizvozvo. Uyu wekupedzisira ndiye anotora mukombe pachikari, oti imwe nzewe hadzina munin'ina, opawo uyo. Wechitu wacho otorawo nzewe hadzina munin'ina. Mukangocharikira 1 pakati, sekuru hawatambire nhingirikini yenyu, mikumbiro yenyu, nekuti umwe anofanirwa kukupawo uyu haapo. Isaidha kana anga mashaya, munotoita something else kuti pawe nerepresentative.
So why I'm saying this is history yedu chaizvo yeZimbabwe muri kuitangira pana 1980. I mean, is it 1980 or what? Yes, I'm thinking so. Muri kuitangira pana 1980 pakazotorwa pakazopihwa ZANU neBritain. Yakapihwa, haina kuhwina ba. We were there. Isisu takaa tatozvarwa kare kare, imimi wana wakazozvarwa kuma 1980 ndimune history iyoyo. Isitine history chaiyo chaiyo yekubva kwese ikoko. Yes, kwana mbuya nehanda takazotaurirwawo zvedu dziri ngano, but not ngano dziye dzakadzatowamba nguva ipi maybe some 20 or some years ago, isisiwo tisati tazvarwa ba. So I mean, mukadarikira zvimwe zvinhu natsobvunzai vanhu wakazvarwa before 80 kuti chii chakaitika kuti vanhu wazoenda kuhondo. What happened? Chii chakaitika kuti vanhu vaende kuhondo? Ipapo ndo pamuri kumisleadwa nevanhu vane hukaro nevanhu vane hutyiri. Chakaitika kuti vanhu vaende kuhondo, ndanga ndiri kuteerera imwe audio yevanhu vanga vari kunyeperanawo vachitaurirana. Handichakuudzi zvangu kuti wanga vari paplatform yaani, asi wanga vari paplatform iyoyo zvokuti ndakanzwa shungu ndikanzwa mwoyo wangu kurwadza, ndakanzwa shungu ndikanzwa mwoyo wangu kurwadziwa, ndikati what are these people trying to say? Vanhu ivo vanga vachitaurirana nezvekuti Kennedy Mbanana haana kuenda kuhondo, akangopihwa chichi. Let me tell you kuti ndichakuisira makore acho kuti vanhu vedu vaende kuMozambique kuhondo. Mozambique yanga yahwina. KuMozambique uko kwahwinwa naSamora Machel. Vakachiti Africa yese taakuda kuti tiliberate Africa yese, tiwane utongi hwedu. That's when kwakavhurwa Mozambique kuti vanhu vemuZimbabwe waende kunoita mabhesi avo vari kuMozambique. They were invited there because Samora Machel anga ahwina, Mozambique yanga yahwina hutongi. I will tell you the dates, but it was kunana 1970 ikokoko, kunana 1973, 76, I can't remember ikokoko. Ndokwakapinda wanhu wemuZimbabwe. Asi waingorwa zvavo during Mozambique ichiitawo marwiro avo. Kwakanga kungori nemabato ZANU Stole, ZANU Ndonga neZAPU. Ndiwo mabato akanga ariko anga achikwikwidzana ZAPU neZANU. They were not together, so vaikwikwidzana. You see? Then ZANU neZAPU wana Stole na iwo wana Mugabe ava wanga vari wekuZANU because they were kunoku kumashona mandewere anga ari kwawo kumandewere neutungamiriri. I want you kuti uzozvitsvaga izvozvi kuti wanamkomo wanga waine chikwata chavo chekuti hondo dzaitorwiwa tichitonzwa zvichinzi kune materoristi akatanga kare amkomo aya, kune materoristi kunana Hwange uko somewhere like there wachinzi wanogara musango, tichingonzwa dziri nyaya isisi tichiriwo wana wadiki kuma 70 uko. Nekuma 60 wakasotanga kuma 60 iwo wana Stole nana Nkomo iri ZANU Ndonga neZAPU. Puza ZAPU, yainzi Puza ZAPU. Mumatauni umo yaipisa zvekuti kunana Bulawayo. So ndokwe zvakatangira ikoko. Hazvina kutangira 1980 bazvamunotaura izvozvo. So wanankomo nana Stole wakasungwa, wakaiswa kugona kudzingwa. These people wakaendeswa kugona kudzingwa nana iwo Mugabe, because wana Mugabe wanga uchiriwo masecretary ana Stole, wakaendeswa kugona kudzingwa.
and some other people wakaendeswa ikoko kugona kudzingwa ikoko kujeri. Then wari mujeri kudaro ndo pakaoparetawo Mozambique ikabva yazowina. Then from then ndo pakabudikira Muzorewa ANC. Muzorewa akapindawo akakampena akaenda kwese ikoko. I remember vanhu vaienda kumarally ANC iri kunzi ANC zvezakutsaku yazounzwa nana Smith wakuda kuicapture kuti washande pamwe chete, but he was not interested, he was forced to do that. Sezvakaitwa Chabangu izvi kutorwawo achinzi uya udisturbe chichi. So Muzorewa apinda kudaro akanegotiate naSmith. Uku anegotiata ma-African leaders wana Samora Machel wari kunegotiata zvese nana South Africa wari kunegotiata kuti tikuda kuti ma-African countries ese atongwe nevanhu vatema, saka ngatibatanei tipanane mabhesi ekuti vanhu vedu vaone pekunorwira pekuzobvira. So the best place Zimbabwe tingori kudhuze neMozambique. Vanhu ngavauye tinovapa ground rekuti watrene. So Muzorewa akanegotiata naSamora Machel. Uku ari kunegotiata futi nani naSmith. Kuti Smith kuti zvinhu zvedu zvitiitire zvakanaka. But wanga wane way yekuti wakomanawa vari mumagona kudzingwa ukangobuda, they will cross kuenda kuchinoronga zvinhu kuMozambique. Uyu Smith ane pfungwa yekuti tiri kuwa okay, Muzorewa is a mufundisi just like Desmond Tutu. He's a mufundisi, he cannot lie, and he's a good person. Achiita marally ANC yakabuda munyika mese ikaita ANC muZimbabwe. So vanhu wakaenda kuMozambique avo wakabudiswa mumajeri, wakakrosa wakaenda kuMozambique. Wana Mugabe waye Banana anga aripo, Tekere anga aripo. You know, kwa waikrosa nako waikrosa nekunyanga. Who is this? Tangwena, Chief Tangwena. Vanhu waienda kwa Chief Tangwena. I'm saying this because inini I used kugara paOld Mtare papa ndo pataigara. Saka vanhu vaizobva kunana Harare neusiku wachidrivwa whatever time kumasikati, asi manheru ndo paizouya chimwe chimotikari chaitakura vanhu wese. Wana Mugabe wakatakurwa nechimotikari chakaendeswa kwa Chief Tangwena. From Chief Tangwena ndo pewakazoendeswa. That's why wakazoona pekuti pakazofa Chief Tangwena wakada kumuita hero. Inini I was there. Body yake yakatombotorwa ikaunzwa kuHarare ichipfurwa nemuhighway. You know, the only way to Harare from Wananyanga ikoko inopinda nepana Old Mtare Penalonga papa ya haizopindi zvaye muMamutare muChristmas pasi yobva yatopfuurira ichienda kuHarare nekwana Headlands, Rusape, wherever whatever. So I mean, history yakatanga kare. Izvozvi haina kutanga 1980 ba. Muzorewa was a very big figure. Ndiye akata kuti hondo dzese dziitike idzodzo. Then what do you know kuti hondo kwa Mutare yainzi hatidiba kuti tinyanyorwa tiri mudhuze neMozambique. Haina kunyanyotsviriridza Stereki kwa Mutare because waiti ndiko kune mabhesi edu. Saka tikazokundwa isisu macomrades edu akakundwa padhuze apa, they've got chance yekuadvanza kupinda kumabhesi kwedu. Saka ndio nyaya yacho iyoyo. Inini kumusha kwandinotobva chaiko kwakanga kuri kunzi
we are just very close to Mozambique. Kwakanzi hapana chinovharwa ba, zvikoro zvisavharwe, zvese izvozvi zvekukanda matombo mumadhibhi musaite, nekuti we don't want to alert these people. Wana ngawangoenda kuzvikoro as usual. Wanhu wakati aiwa tidiba tinozonziwo takarwa hondo ipi yacho. Wana vedu wakakontinya kuenda kuzvikoro, wana ngavaregerewo kuenda kuzvikoro and the like, unoziva propaganda yevanhu nekungozungaira kwevanhu ikoko kwakuchitaurwa iko zvinezvi kubuda pachena kuti isisi vanhu takakanda matombo mumadhibhi, asi mombe dzacho dzakusafa ndedzedu. Now takuenda futi kunotenga mishonga tichidhoza mombe dzedu, zvaingosingoitwa kumadhibhi kuye mombe dzaienda kunodhozwa, mombe dzichipinda mumadhibhi dzichirapwa zvikwekwe. Anyway, ndo chimiro chacho chakanga chiri ipapo chekuti Mutare ngairege kunyanya kurwa hondo. Even wana Nyanga wewe waibatsirwa zvakanyanya naChief Tangwena, ndiye he is so close to Mozambique. Wanhu waitouya wachiita zvinhu zvese kumamisha kwakanga kwakataurwa kunzi Nyanga haifanirwi kutomboparticipata mune zvehondo, asi wanhu neudyire neiwo whatever tinoziva zvaiitika zvakawanda, corruption yanga iri mukati mehondo, wanhu wakuchitengesana kuti nhingi muroyi, nhingi zvingadai zvese zvisina kumboitwa izvozvo zvekutengesa waroyi zvekudini, nhingi muroyi, asi that's the way yakarwiwawo hondo nayo iyoyo. Ningi muroyi, ningi mutengesi, munhu angava ari kushanda zvavo kumatauni, wese wakanzi watengesi, wazhinji wacho wakashedzwa, umwe wakauraiswa nehama dzavo. Munin'ina akauraisa mukoma wake nekuti mukoma aisenza kuHarare, akawaka musha wake kumusha. Awaka musha wake, munin'ina ari kungogara mutumatumba twake. Munin'ina akazoti mukoma wangu mutengesi, mukoma wadaidzwa wounzwa kubhesi. You remember kuti I don't know kuti unozviziva here izvozvo. Nguva dzacho idzodzo macomrades aimboti munhu akatengeswa odaidzwa kubhesi osvika tom nepfuti. Saka wamwe wakanga wakuchimuka manje wakupengesa macomrades ayaya. Macomrades akati wakomana, honai yatiri kuparai, tiri kuuraiswa vanhu vasina mhosva. Amwe macomrade akupenga anozotibatisa, ngatiitei kuti munhu anenge atengesa munhu wake ndiye ngaamuurayi. Saka vanhu they were forced now kuti wakatengesa munhu ototora mipondo yacho iyoyo auponda munhu wake obva afa ipapo. Wamwe they were forced kuisa demo mumusoro memunhu. I remember sisi kumusha kwedu takazowiga umwe mudhomeni akatengeswa nemunhu achibva angokwidzwa mugomo zvikanzi handei kugomo, handei naye mutengesi. Akasvika akanzi demo pahuma pajigwa, akasiyiwa akadaro, akangomuvhara nemasanzu. After war akamuka munhu uye akati nditoreiwo ndiri pachena. Akaenda akanotorwa nedemo rake akauzwa kumusha kwedu isisu nedemo iroro raakatemwa nemunhu. Zvakaitwa zvakazoitwawo zvazvo zvatinowitnessa zvatakaona isusu. So what I'm trying to kuti uone ndezvekuti Muzorewa ndiye akaita kuti wanhu wese iwawawa hondo ichange kuendwa. Wati garei kuMozambique kuye zvawakazotuma Tongogara kuti wewe Tongogara chienda, Muzorewa anga atohwina. Chienda takuda kuita ceasefire. Chienda unoona kuti uko kwakamira sei, nekuti ndiwo unoteererwa nemacomrades kuti apinde mumabhesi. Because macomrade anga ari kuti atidiba kupinda mumabhesi because it's a trap yekuti isisu tinogona kuzourawa. Saka that's how Tongogara akaurawa, whatever zvawanotaura mafiro akaita Tongogara. Waimutuma kuti apinde auye kuZimbabwe anotaurira macomrades kuti endai mumaassembly points musatye zvenyu, hondo yapera, ceasefire, hondo yapera. That's when
tongogara camp, haana kuzosvika ba that day, akafira munzira. But ndo changa chiri chinangwa chacho, asi izvozvo zvese hazvina kustopwa. They came, mama wanhu wese wanga vari kuMozambique wachibva wazongouya ceasefire. And then Muzorewa akanga atohwina zvake, it was almost 6 months atohwina kumavhotsi aya anga aitwa. Ndo paakaenda kuBritain akanzi Muzorewa ahwina chichi, saka taakukupai nyika, asi nyika iyi ichazonzi Zimbabwe Rhodesia. Vanhu vakati no, iwo wanga waine zvavo zvavari kuronga. Before that, I want to tell you kuti munguva yepakati ipo papa, macomrades achiri kungoenda kuMozambique, vanhu vari kungoenda kuMozambique. Pakasvika time yekuti vanhu wakanga wakuenda kuMozambique kuye wakanga wasvika ikokoko, wakanga wakuiswa mumajeri eikoko, because it was during Muzorewa. Wari kunzi muri watengesi matumwa naMuzorewa kuya kuzoongorora kuti zvinhu zvakamira sei. I've got a relative yakaendawo akanoiswa mumajeri ikokoko, akazongoponawo nepatsono padiki diki, akaitawo zvaakazoitawo, akazotizawo mumajeri memwe, akanyamarara akapinda munana Maputo memwe, ndokupona kwaakaita ikoko. But the rest wakaiswa mumajeri, wakunzi mauya muri watengesi waMuzorewa, mauya kuzoongorora kuti tiri kuita sei, because apa wakanga watogura ukama naMuzorewa, watoona kuti it wasn't kuti because Muzorewa akuwirirana naSmith, wanga watohudyire hwekuti wakomana, tikaregera Muzorewa uyo aripo, isisu hatina chedu, wese nana Ndabaningi Stole weweya, awa wana Zapu wanga wari kuTanzania, but wanga waitaurirana. This story is a bit long. Kana tichitotaura so inenge ichitoda kutaurwa kunzi some days and some years, but you have to be patient uchinatsonzwisisa history. I want you to know the history. Haina kutangira muna 1980 bakwa makazozvarwa, whenever you were born, zvakatangira kare. That's what I want you to understand. Ndakanyanya kutrigwa nevanhu vaitaura kuti Banana haana kumboenda kuhondo. Banana akaenda akatokrosa nePoldham Tally. The day he went, I was there. Isisu dhisu taitonzi bikai masadza, tichibika masadza. You know, Oldham Tally is a big place. Kwaiitwa maconference echurch ikoko. So kune makitchen nei, it was pa boarding school futi paine boarding. It was during holidays. Vanhu vaiuya vachienda korara kumadhometary emaboys, waikrosa wacho vachienda, tichivabikira vachidya, wouya vachitorwa nemotikari dzacho idzodzo vachienda waChief Tangweni. The day Banana went, I was there. Tikatovaonawo, taingodongorera, tatisingabvumidzwi zvedu, but taingodongorera tichiona kuti that is who. I knew Banana inini because I once lived in Bulawayo. Banana ari mufundisi achiita zvechifundisi, mufundisi weMethodist in Zimbabwe, achiriwo wechidiki zvake, not wechidiki but baba wechidiki. So Banana akaenda kuhondo kuMozambique. Wese wakaenda iwawo wanatekere, if you want to check, people used to come through. Hapana kumwe kwaiendwa nako ba kunze kwekuya kuPenalonga. Penalonga is just close to Oldham Tally, where we are nepa Oldham Tally, then proceed to Nyanga kwa Chief Tangwena, ndo kwakabudira vanhu iwo wakuru wesa wakakroseswa naTangwena, wana Mugabe, wana whoever wese iwawa, wana Banana. I'm only interested nepanyaya Banana. Pendakanzwa wanhu twiwo, I could have posted the link yacho yewanhu iwawo wanga wachizvitaura, but ndiri munhu uya wekungoti anoteererawo zvinhu paYouTube sometimes hazvizonatsi, but afterwards zvinozoklika kwandiri. So Banana akaenda kuhondo.
That's why he was made president. He was made given whatever zvigaro izvozvo. Wanga wari wese nana Mugabe wangada kumunyepera zvake, kumutanisha image yake because of some other things zvakazongonyuka-nyukawo. So muprocess iyoyi yekuti wazouya waende kuLancaster House kwawakazopiwa, wakasvika kuLancaster House kuBritain naMuzorewa wachiuya iwo waramba wanzi okay, imimi chiuyai muakomodhetwa naMuzorewa muchiitawo zvamunokwanisa kuita. Wakati hatidi toda kuti titongeswe naMuzorewa nesisu because Muzorewa apiwa nyika yekunzi Zimbabwe Rhodesia and wari muzvigaro wese ndiwana Lord Somzi Lord Somzi ndiye anga ari mutungamiriri webato racho iroro, wari mauto aramba angori mumaoko whoever murungu uyu anga ari muridzi wemauto. Tiri kuda kuti zvese izvozvo zvichinjinurwe, saka hatisi kutombobvuma anything. Tikanzi okay, chiuyai kuLancaster. Wasvika kuLancaster House wakagariswa kuti wamwe that opposite wamwe that opposite. Wana Mugabe wakati hatisi kuda kutarisana nana Muzorewa. Muzorewa ngaaende kuengo yedu zvekuti makagara side by side but not so close because hamukwanisi kutarisana makatarisana kudai. Ndo matarisirwe wangaitwa zvikachinjwa. Wakati wagara wese wakagara the same the same line, wasingazogoniba zvekupfudza musoro pane umwe kuti watarisana, wachinyepa, wataure zvekunyepa. So that's when wakapiwa nyika, wakadzokera kuno kuZimbabwe, wakanyepera kuita mavhotsi, wakati tahwina. Ndopo wakazopinda muparliament. They made Muzorewa a minister without portfolio. Izvo ndinozvinzwisisa. Sikanzi Muzorewa anzi minister without portfolio. Fair enough. Asi wakanganwa kuti ndiye akatiyambutsa kuti tiende kuMozambique. Ndiye akarwa shishishishi yekuti buditsa mugona kudzingwa. Wangadai wakafiramo, wangadai wakadii, but that one ANC isakanganikwe nevanhu. Isisu takakura mairi hatimboikanganwa. Endirawo jongo irori rapuputika, rafa, kwane garwe racho riri kupuputika riri kufa. Why is the same ZANU PF watorera Stole ZANU yake yakunzi Patriotic Front, and how did Stole die? Pane mubvunzo ipapo. Watorera Stole ZANU yanganga isiri people wakaenda kuhondo wari in the name of ANC. Hawana kuenda in the name of ZANU ba neZAPU. Wakuchizviti ZAPU Patriotic Front, ZANU Patriotic Front. Wakasvika wakanofoma ZANU uko under Stole. Ndiye angari leader wawo ikokoko. But wakamutwa delete wakafoma zvavo. Come here mumavhotsi wakuti Mugabe, these things you need we need kuti wamwe vanhu wanzwisisa vanoda kutaura zvinhu zvekutangira pa1980. Kana muri kutaura zvekutangira pa1980 musabate zvemaleaders akasonga aripo kudharaba muchinyeperana kuti zvanzi Banana zvakazodai, Stole zvakazodai. Tangirai pa1980 yenyu iyoyo, mutaure history yana anonzi Mugabe nevamwe wese nana Tongogara. Tangirai ipapo. Don't touch zvana, because mukaramba muchidaroka muri kutsamwisa midzimu yenyika kuti isambotiteerera, because you are lying. Wakatanga kutungamirwa kuenda kuMozambique ndiwana Muzorewa.
ndo wakatanga kukumbira, wakatanga kutaurira madzimambo kuti kumbirai tiende kuMozambique. Iwawo wakakumbira vanhu wakayambuka wakaenda kuMozambique. What came after that one munana 1980, chitangirai panana 1980. Tell all the people kuti wakomana tisatambe nezvinhu izvi, isisu ngatitangirei pa1980. Zvekumashure izvi, let's leave it. Hatizivi zvakaitika, hapasina munhu anokwanisa kutitaurira kuti what happened from before 1980. Vanhu vakayambuka sei kuenda kuMozambique? And how did Samora Machel die? Samora Machel akafa wabva kuVic Falls. Maleaders iwayaya prime minister eAfrica wauya kuVic Falls koita meeting yekuti waone kuti zvinhu zvedu zviri kufamba zvakanaka. Next thing tikasunungura Zimbabwe takuenda kuSouth Africa. Samora Machel helicopter yake ichibva kuVic Falls hameno kuti yakapotsawo sei kakaline ikapinda a little bit neka 1 meter muMozambique iri along this one Chipinge, ikapfurwa. Hazvina kuzobudiswa pachena kuti ndiani aipfura. MaSouth African military here akangofunga kuti tauya kuzohwandirwa kuno, but it was Samora Machel wanga ari kubva kumeeting akudzokera kuMozambique. That's how he died. Ngatipabatisise ipapo, ngatipafunge ipapo. And what happened when Samora Machel died? Hapana chakazobuda chakanaka, kwakazobuda ona matsangaise anga kudawo kudidi. So I mean, I wanted you kukupa light mwana wangu kuti muziwe. Don't say zvinhu before 1980. Hapana zvamunoziva, hapana zvamakaona. Imimi muri kuita zvekuzwa. Iyo ito tuvanhu tuiri twacho twanga turi kutaura kuda kuwana mapoints pacontent yacho, tuvanhu tuiri. Ndichatutsvaga zvangu ndigokuudza kuti ichannel yakati yanga iri kutanyeperana ichiti zvanzi banana chichi munoina banana, siyanai nazvo. Banana wacho akafawo neupenyu hwake nezvinhu zvake. That's it. Siyanai nezvewashakabva. Chitaurai zviri kuitika iko zvinezvi.